Kuronga takanga tangoronga vamwe vachiti "Ii, dambudziko ratasati kusangana naro panapa. Dambudziko rei? Kumhuri. Ehe, rei? Eh. Uyu akanga anogara kuno kuHarare. Akanga achitifona achiti ndiri kudzipwa. Ndiri kuona chinyoka. Kwakuya mukomana waanoteedzera. Ane chinhu chinofamba. Mwana wake aiti ndiri kuona nyoka, uchitoona kunge mudumbu. Kuti ndiyo shida meno. Taurike vamwe vachimakastika zvake kamutizunza anogadzika anogara pasina chabuda. Saka matambudziko acho ini ndinoona yekurwarawo. Ini ndaitoona pandakatanga kudzipwa ini ndanga ndatanga kunzwa kuti ndakadzipwa kudai. Kubva ndatoona shamwari dzangu ini ndinonzwa kudzipwa. Panguva yatinofunga zvinhu zviri spiritual takangoti pamwe kurwara pandatoti ande kupharmacy kwataenda kupharmacy. Zvikanzi onai doctor namapharmacist aya ati kungokurapi. Kwabva ndaonekwa zvanzi matonsils. Kwabva ndadzoka kumba. Ndapiwa mishonga yacho yandakatenga. Ndakaita 1 week no change. Ndakaita vhiki. Vhiki rimwe chete. Ndobva ndashamwari dzangu aimi handiri mbotsvaga vanobatsira vataenda kumuprofita kwatakaenda. Ndobva asvika. Tasvika tasvika mhepo yakahaka pandiri here. Hanzi akatoda kumuuraya zvakawanda zvakataurwa. Vachitonga ambuya vangu ini. Kwabva ndapiwa munamato. Ndapiwa munamato iye. Ndakashandisa 3 days. Then ndikashandisa Mazuva matatu. Mazuva matatu. Ndikapedza kushandisa munamato ndabva ndanzwa kurota yangu dzikirira zviye. Ndabva ndichidzipwa. Urwere hwaiva bvadzokera pakare. Asi pandakatanga kushandisa kudzipwa kwenda ndakusakunzwa. Ndakatanga kunzwa tsinga iyi yakatanga kudhonza iyi yekusaidi kuruboshwe nemashoda asi saidi ndakatakura simbi. Mapetekete ndakatakura zvinhu zvimasimbi. Achirema. Zvobva zvamboya mumaoko mese umu achitanga kudhonza kubaya kunge mune tsono ndainzwa. Kwakubva ndazoenda kune vamwe apostle. Ndaona uko hakuna chiri kufamba. Vaenda kuapostle. Ndobva wasvika ndobva wanditsanangura vakati baba wenyu vane mushonga wakatora. Sati vatomboenda kuhondo. Vaenda futi kuhondo vakatora mushonga wekusimbiswa. Ndiko. Ndomushonga yakapanduka. Zvese akatsanangura zvaimamirira zvakaita akati wanyoka kudidi. Ndobva ndapiwa anointing water. Zvikanzi munosvika kumba. Mvura yakayereswa. Zvikanzi munosvika motsava kudai kutowa. Imwe moisa pamoto kuti ipise moita zvekufukira nekugeza. Ndobva ndasvika kumba ndikati une shamwari yangu iyoyo, iyoyo chiregedza ndokumbira murume wako uye kumba kwangu. Ndiite zvinhu ndiri ndega handizozvi zvinozoitika. Kwobva takumbira ndobva tauya kumba. Ndati rege ndiite munamato iye. Pandangonobata apa kuti nditove nditsave kudai. Ana vatanga kutoscreama. Spirit yakabva tanga kutoscreama. Zvaitonzwika nevanhu vari kure. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mafamba nevana kuyako. All right. Hamuna kuya kusiko? Unozvizivawo here zviri kuitika? Muri kubvunzwa nasekuru hanzi muri kuzviziva here zviri kuitika pamunhu hama yenyu? Ndakambozviona izvi. Vazukuru, pamusoro icho, sekuru kana achikubvunza imowane Aingona kupindura. zvaanoita singazivi. Saka bvunzanai nazvo kana muchiziva zvamunoita kumba kwenyu. Mobvunza ka kuti ndiani, moziva kuti ndiani, zvamunomboitawo kana muchinge muri kudzimba dzenyu. Ndiani? Ndiani? Taura ndiani? Waniko? Waniko? Taura ndiani? Wani? Zvandimhanyira ndikutaura ndikundimhanyira sei amundizive. Ndatanga here kusvika nhasi papwerei. Nhasi here. Hanzi ndatanga kusvika here nhasi? Saka vasii vachataura zvavo. Ini ndatombowana nguva. Hari hari inondida ndogona kuona hari yangu yarasika. Aiwa si yakanaka. Ndinoona yarasika ka saka pandike ndichengetedze ndichengoda kuti iri papi. Tichimirira nguva dzavo dzekutaura idzodzo. Tombobvunza vema kuti havana kubika here uko. Zvamunoziva izvozvo munozviziva handizvo? Kumba kwenyu ikoko munozviona zve zvitsvaka here hazvisi zvitsva izvi. Ko waende Wanokutiza sei nhai? Enda. Iwe wangopinda nekuzviratidza. Eh. Bva wazoinda iyi. Hatina kuwazana nawe. Hatina kupanana manjana kudzoserana maoko. Tichitsikana katitsike titsike titsikane. Patsika rimberi ndopanotsika richori. Ndizvo chaizvo. Ndiri tateguru kwaNyandora Chihoro. Ndakagara papwere ichiri mwana mudiki. Pane vandaifundisa musi uyu ndichiti handizvidi zvekunzi tateguru izvozvozvo. Zitete remusha. Makuvanzwa ta dai Shumba anga atori munhu ndaitomuti ndakati chii. Revai tinzwe zvedu mashoko. Mati ndimani zviye? Kochinyi? Marinzwa here zita rataurwa? Nhai wakanyanduro ndozvataurwa ndangozibata pekuti nyanduro ndati marinzwa here zita rataurwa hanzi ndinani Uchiraika tifambe nenguva tinzwe kuti ndianiko tibvunze zvinoenda mberi muzivisise kana musingazivi. Ah, Aiwa aiwa aya. Uchirai ndiri pano ka. Zvino musava nekushora zvinhu zvamusingazivi. Ini ndinoda kutozvionawo kuti zvii zvinoitika pamwana. Ndosaka ndiri kuti aiwa chiuchirai tinzwe kuti ndiani anodei pamwana, chii chaavinga nhasi. Tine mibvunzo yedu yekuti tizive kuti chii chiri kubuda pamwana wenyu. Tinoswera tazviziva zvese izvo. Asi mukatotanga kutsvitsvinyara nekuneta nekushora, mune rushoro pazviri. Muchashora nezvinokubatsirai. Vanoshora. Ndatozviona ega nekuudza chokwadi. Ini ndikatokutendererai hamupone pandotokuudzai chokwadi. Nerushoro. Rushoro ndiro rwandaona muno. Havasi kuzvigamuchira. Havasi. Vane rushoro pazviri. Ngavauchire kavobvunza ndiwe ani vabvepi. Chinyi chinyi. Ini ndokuudzai gwara rematare kuti ah, ichi chinyi ichi chinyi ichi chinyi. Saka mungakwanise sei kuziva kana muchindiratidza rushoro pamberi pangu? Tasvika kamuno kuti tiyananiswe. Kudai pachena kazvizofamba zvakanaka zvitiraramirawo. Badzi. Tiponeswe munyika medu. Timbotambura unoshora. Vakambouya sei? Vakauya munyure. Tinunurai mhuri. Hatichimbotambura. Mubvunze mukumbira ruregero mumbobvunza kuti ndiani panguva Ruregero tasati taziva kuti zvakamira sei. Sevanhu venyama hatingazive zvatigoni kuongorora zvakawanda asi kuya kwamaitaka tasvika muno katikati sanangurirwe kude pachena kudai kuzviviga. Ko magona vane kuzviita. Muda kutanga maitirwa zveazvo. Munovaziva here kuti ndimani zvamanyarara? Tati kubvunza vati nditateguru Chihoro. Chihoro anga ari mukomana asitete asitete. Wazire. Mati ani? Chihoro anga ari wechirume. Zvino akanzi Chihoro, Chihoro chii ndamubvunza ini. Anonzi vaChihoro chii anenge vari munhu akaita sei? Eh, zvasakazoita zvekuti Pamusoro, ndoda kuziva kuti Chihoro uyu raive zita rake here? Waive mutupo chaive chii? Aive zita. Zita. Saka Oh. Zita rekuti Chihoro. Imuno here? Mera rinari. Ani munozviona kuti hamuna kuti kwese here? Rinari. Hindini pamuri kuda titsike tese. Mati raive zita rake rekunzi Chihoro. Eh, Isi tichizwa sezvo tiri vana ndikati tiri vana vadiki. Pamusoroi. Aive zita. Inzwai makatorasika. Anonzi Chioro zviri kureva kuti muera nzou ari munhu wechikadzi. Anonzi Nyamasvisva zviri kureva kuti ndiwe iwe munhu wechirume. Anonzi Ganyire ndiwe munhu wechirume. Anonzi Biri ihanzvadzi yako. Hanzi Chioro izita. Amaiwe, zvino mungu munogonawo sei kutambira mudzimu yemusha muchipesanisa kudai? Hakuna kusaziva. Sezvakaita iwe nemukadzi agere apa. Iwe ndiwe Nyamasvisva, uyu ndiChihorofu. Ndiro changamira. Iwe ndiwe baba, uyu ihanzvadzi kana mwana. Hanzvadzi nani? Aiwa, ndikuzviziva, ndikupa mufananidzo. Okay. Ndiri kuti sezvakaita. Haunonzwa pekutanga? Ndipo saka muchipesanisa zvinhu zvemumusha menyu. Ipapa ndakubvunza kuti Chihoro chinorevei, waakundiudza kuti izita remunhu. Apa uri mutupo wemunhu. Uri kudonhedzera badza kuti kuvakadzi kana kuri kuonana mhofu tinoti wana mhofu. Kuvarume, kunzi kuvarume tinoti wana mhofu. Kuvakadzi toti wana chihera. Handizvo? Kuwana shumba toti shumba. Kuvakadzi ana Masivanda. Saka ndizvo uri kunditaurira here ipapa pakuti kwakuchinditsanangurira manje kuti ainzi Chihoro aive munhu wemurume, raive zita. Newe wacho hautozivi. Ndomanzwiro ataita. Hautozivi kuti chikaranga chemusha mako chakatangira papi, kana uchiona uchipesanisa mutupo nezita. Saka iwe kwako iwe, imi kwenyu wana Nzou wana Nyamasvisva, vakadzi vekwenyu munovadaidza muchiti ana nkana. Anonzi ana Chihoro. Saka uri kuti iwe Zita rangu ronzi Chihoro anga ari munhu wechirume asi ari nemashango. Iwe harisi zita akomana iwe. Saka ndobva zvakadzoka ipapo. Saka tandizorondokataitaura. Harisi zita edupo, harisi zita. Ndizvozvo. Saka iwe kana wainzwa achiuchirwa achinzi tateguru Chihoro masvika, vakanga vakagara pamunhu wemurume vari munhu wechikadzi. Ndiro changamira. Nhasi mashura andasangana nawo mumatare muno nhasi ndomarasira paipo iwe. Ndakambosangana nemarema asaya marema chaiwayo. Iwe, uri kundiona pandakagara panapa? Chiso ichi ndechemurume ichi. Harichemukadzi. Uri kunzwa nezwi ka? Kuti chii? Izwi rachinja murume. Murume ka? Saka pandakagara panapa, pandakagara panapa, anga atonzi Shumba pandakagara pana. Ai. Anonzi chii? Anzi homwe rugare rwaShumba. Munhu wemurume. Saka murume. Ari Murume here wandakagara? Ayo mukadzi. Mukadzi ka? Zvakasiyanei naiyeyo anga agarwa nemukadzi? Zvakafanana. Unzwa vanhu vachiuchira kana vanhu vachitaura kuti tateguru vedu aChihoro ndo vari kusvika pahomwe, asi iye ari Nyamasvisva. Murume kawo ari kupoterwa natateguru venyu vanonzi aChihoro. Asi ndaona zvandisataura. Ndatova pamuenzaniso wangu ini. Ndiro changamira. Wangu ndigere panapa. Ini ndinoera Shumba ini. Ndiri murume ini. Handisi mukadzi ini. Wobva waona iwe homwe yangu iwe. Wobva waitaura kuti aiwa munhu watinoziva anga ari mukadzi. Ndozvawaita ka. Saka mudzimu yemusha menyu muchaitambira sei? Ndiwamubvunzo. Saka kwese uku mamuchirarama neurema hwese uku. Zvino pamasvika pano, ini ndakagara pamunhu wemukadzi ndiri murume ke. Saka munhu wandakagara wechikadzi uyu angadeedzwe here kunzi Masiwanda ini ndiri ndikugara panapa? Mundideedze here kuti Masiwanda? Mondipfekedza pitikoti? Regai muchipondiwa mumusha muchibaiwa sehuku. Ndava nekuti hamugoni kutetekera mudzimu yemusha menyu. Regai mhepo dzichipinda. Hamuzivi kuuchira midzimu yemusha wenyu, hamuzivi kutetekera midzimu yemusha wenyu kuti inorevei, munoipesanisa. Regai wachikuvhurirai zvese kuita sevanhu vasina mudzimu mumusha, mototi muri kuverenga zvikwambo mumusha muchiombera izvozvo, mototi aiwa vari kunyepera, mototi aiwa vari kuombera zvikwambo. Handikuzive henyu asi ah, chinhu chandatanga kutaura hauna kundizwa ropa ndati mune rushoro. Eh, ndizvo. Mudzimu wakavatsinhira. Chinonzi apa mudzimu wakavatsigira. Chinonzi chihoro chii? Hanzi vatinoziva anga ari chihoro asi anga ari munhu wemurume. Iwe uri kunditaurira ipapa kuti ambuya vako vakauya kuzosvikirwa ipapa apa vakauya kuzosvika pauri apa. Vanonzi nyama zvezvo vachiomberwa. Vanonzi chii? Saka kana vari kutaura kuti ndina chihoro vanga vakagara pamunhu imhosva here? Haisi mhosva. Itotoda kuti titoziva kuti zvakamira sei. Saka zivai. Eh. Pandangogadzisa ndiipapo chizivai manje chibvunzai zvamunoda. Ndosaka ndakavasiya. Ndaizvifunza zvese zvakaitika zvandakakusiya ndakaenda pasaidi. Makabaiwa mwana akafa ndanga ndiripo asi ndakatsamwa maiti akaromba ka maiti umwe yangu yakaromba majusu ndozvavanotaura masawire emudzimu chii asi mekumvura saka maiti omwe yangu yakaromba papa ndo mazwi nenhau vari kutaura ava taitaura vasekwana munhu wamakauya naye zvedu saka takati Atichazotrasta. Nekuti na handikuzive kai. Saka ini ndinofanira kukutsaimaza. Moyo wamakauya naye muchiti ndisawira. Akandibatsira chii? Wamakauya naye muchiti achitibatsira, akandibatsira here? Akauya nani? Naiwa vasekuru. Akauya nani? Naiwa vasekuru ava. Eh. Eh, akandibatsira here vasekuru? Handiti ndo ndiye munhu aka atakutambirai, atakuita mabasa ake aidiwa. Inga takaita wani tikatenga zvaidiwa tikadii kurusoro ruri papi? Asekuru vapi? Takona patakashora isu. Asekuru vapi? Ivo vari kusvika ivo. Mirai. Ndipo pandakuudza paya kuti unoshaisha zvinhu zvako nguva nenguva. Hausati waziva kuti ndiani. Hausati waziva ndiwo atete wamunoziva here? Hausati waziva kuti ndiasekuru wamunoziva here? Iwe wakutotanga kuti imi asekuru eh. munhu wenyu wamakauya naye imbotanga kubvunza hwaro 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 muzukuru takabvunza vasekuru bvunza ndiripo ndakuziva konyai ndimani andika havana vatsanangura zvakanaka anokonya anotaura amai vake pamusoro yemuzukuru eh. bvunza ndiripo ndokutsikira kana chibvunzai pari zvino muri muno mukati mematare machangamire eh. kana pasina chinhu ndokuudza kuti hapana kana iri ngozi ndokuudza kuti ingozi kana chiri chikwambo ndokutaura kuti chikwambo kana vasiri sekuru ndokuudza kuti havasi kana vari mbuya ndimbuya zvakamira sei zvino ukati wapinda mudare remumwe ndiwo wakuda kutotonga vava pamusoro kuya kwamakaita kamakuya kuti mutirayire makwara saka tinoda kuziva kuti tiri kuenda kupi Tsanangurireiwo eh, tauya kuti tiyananiswe zvitishandise toda kuti mutoshanda kana muripo mushande mutibatsire eh, mutibatsire saka taurai pachena kana tauya kunase kuna sekura vatibatsirewo patiri kuresa pacho hapana zva kugadzirwa togadzira moshanda eh, asi totofarawo kuti mukanga mauya mudzimu kana wauya musha takunurwa wacha tsanangurei zvakanaka tizive kuti zviri kufamba sei Hamukwanisa kutaura. Yakaberekeswa chikwambo ndochandikuona chekutungamidzwa ndikwanisa kutaura. Hanzi chii? Asi hanzi berekera patari. Kwanzi homwe yangu yakaberekesa chikwambo saka handikwanise kurireva, handikwanise kupatsanura. Yakaberekeswa naani? Yake. Saka zvese izvo ngochazviziva nguva ino kwanga wakumhanya kwezuva. Nambuya yake. Mudzimu unobvunzwa padiki nepadiki nepadiki kana muchiti muri kuona kuti mudzimu kati hausi. Ini ndiri pano ndakamira saasawira. Inini ndinotosesekedza zvinhu zvakadai so izvi kusvika ndaona kuti chii ichi. Handizvo? Kusvika ndaziva kuti ndiyani ari kutaura apa handizvo? Ndozokuudzai mhinduro zvino mukatanga kuti ramakanzwa kana ramabva naro kumba kwenyu ndoramunosvikotonga naro pamatara zvishandi. Pano hangu ehe. Pano ndinotoita zvandinotonzwa kuda. Ndichikuudzai kuti chichii. Zvino mukasvika maakutanga kukakavadzana kuti ichakati imi makasvika ah, ah. Masvika kwaasawira kana ndichiti imbobvunzai chekutanga kuti imimi ndimaani ndizvo ndochinhu chekutanga makabva kupi imimi handi mudzimu nhoroondo yacho vamwe vanoiziva handizvo yemumusha handizvo asi murume uyu ndatoka ndatoona kuti nhoroondo yacho haasi kunyatsodii kuiziva asi zvakadaro zviviri zvitatu haangaregi kutarisa kuti izvi ndozviziva nhandizviziva asi kutanga kutambira chinhu chinonzi mudzimu kana iyo ngozi yacho kana cho chikwambo chacho kutanga tachiti koche tochiona mavara acho ka tozokuudza kuti ai iwe ndiwo hako iwe handizve zvino tikachitanga kuti gwa hatichaoni chokwadi chedu chatiri kuda pachena mukafamba muchibatsirwa zverudzi irworwo chamafambira mudara hachigoni kuti chekete munenge matanga kutungamidza mhepo dziya mberi chamafambira mudare tsve asi kana ndiri kukudzidzisaiwo ini zvandinoziva nemashandiro andinoita nevanhu vakadaiwo bvunzai zvakati bvunzai zvakati bvunzai zvakati bvunzai muchitevedzera izwi neizwi randakubvunzai mega kana chiri chikwambo motozviona mega makagara kudai zvinorema munozviona mega tozopedzisa kupendera dare tichizotaura hedu nhaurwa yamafambira pano asi mukatanga kuti jediku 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 hazvi handirangariri kwangu kumusha ndichivaka matare zvakadaro ndinovaka matare ane gwara ane nzira yekwandiri kubva nekwandiri kuenda kuti ndiri kuenda kunzira yakanobhenda here mberi ndiri kuenda kunzira yakanopamhama here mberi ndiri kukwidza gomo here ndichasvika neparuvare here ndichadarika nepane zvitanda here ndichadarika nepane miti yakawanda here ndichapfuura nemurukato here ndogara ndaona nzira yangu kare Ndiro changamire. Saka ndapota kana muchifamba tevedzai ndima yamuri kuudzwa nguva iyoyo kuti imbobvunzai zvakati zvinogona kukuzivisai gwara ramanga musingadii Ramanga musingazive. iri mamucharinzwa kupi iri yekuti homwe yakaberekeswa chikwambo nezvamamatanga kuita izvi ko dai ndanga ndiri ndati a manditanangira mudare mangu muri kunyanya kunditungamirira mberi chizvibatsirai mega maizvinzwa kupi izvi maipona sei nekuti kune mamwe matara ane ukasha zvechokwadi maipona sei saka zvandiri kukudzidzisai pano kana mavana vanokubatsirai imboteedzerai izvozvo hamuzive pamunoponera hamuzive pamunoyambukira pamwe munozvivharira mwena wamunoda kuponera musati masvika nenyaya yekuda kumhanya kutaura semunoziva musingazivi chinhu dai maiziva matambudziko ese aya makavapedza muri kudzimba dzenyu Ndiro changamire. Icho ndochokwadi. Ndiro tatenda. Saka kana ndakukuudzai kuti itai zvakati ipapo mama akurasika hai ndisekuru mambopedza mukati ndiawataiziva vai ndiachoro ndozvandobata nazvo kana itori mhepo yechikwambo chai zvamamuchiita izvi havataiziva vai vainzi achoro vaisvika pachiri wanga vari munhu wemurume saka hapana mudzimu wechirume hapana mudzimu wechirume unosvika pamunhu wemukadzi hapana mudzimu wechikadzi unosvika pamunhu wemurume tadaro hakuna here chikwambo chinotaura kuti mudzimu chiri kuwana hakuna ngozi inotaura kuti mudzimu iri kuwana asi tine nguva yekuisesekedza tichiona kuti chinyi ichi kusvika tachibata kusvika munobva pano magusikana kuti apa kakarwa nechakati apa kakarwa nechakati ndima yedu toda kufamba takadai ndima yedu hatitadze kuronga kaisi tineironga gona mava voirongera ka zvino tikatanga kuidimburira panzira. Toti mwana auya kuzoroora mubva mamuti handidi muroora pano, handidi munhu anoroora pano. Mwana anoti ndimi maakundivharidzira kudii muroora, pamwe ndimi muri kundishandisa. Muri kubata rurimi rwandiri kutaura? Unotanga waona kuti kuipa kwazvo ndekupi, kunaka kwazvo ndekupi, sezvo pano muri watsva. Hamundizivi ka imi, kuno anondiziva ipapa pazvina ndichibvunza apa, ingadai watonyarara kuti zii vachingobvunza chete kusvika tasvika patiri kusvika. Inyaya yekuti hamundizivi, kwamunei makabva nako hamusati mandiziva. Muchindiziva ka, ngadai musina kusvitswa neni kuno, ende dai makauya kare kare muchimhanya kuti sera kusekerera mhepo dzichikutanangirai varume vakuru mumusha makatarisa muriwo. Izvi ndozvamazogona kudaira badzi izvi. Ndakanga ndichifamba maifamba maifamba kupinda kwacho. Mahumbwe ese amaita maifamba umi. Takuudzai mahumbwe amaita ese. Sekuru achakutsanangurirai zvenyu mahumbwe ese amaita nguva yese. Kufamba kufamba kunonzi kunzi kufamba. Famba munokuziva kunonzi kufambira dare remusha. Kufambira dare remusha munokuziva here nhai sekuru? Ah, ndichaitika munhu kana mwana atambudzika kamunomhanya mhanya kana munhu atambudzika kuti apanzi pane profita. Ivo vangazokubatsirai sei muchisvika muchiita sezvamaita izvo? Ah, dai ndandiri munhu ane chiramwa ndai kuti munoziva maningi ndaikusiyai baba kana iko kuitirai zviri pamusoro soro zvisiri chaizvo chaizvo munhu akusiyai muchienda nekuti mune ruzivo maningi zvandinoda kuti muite hamusi kuda maakutopindura zvenyu maakurasika muchienda nemakadai dai ndandiri munhu ane chiramwa ndaimbokusiyai inyaya dzekuti ndinoda kutakura dambudziko renyu mumaoko mangu kana mafudzi mangu muone kuti midzimu yakasiyana izvi dambudziko rinopera zvichiwa dai pa pasina izvozvo nhasi ndanda kukusiyai moona ruzivo rwenyu kuti kana masvika pamusha pevanhu tetekerai nzeve muzvirereke kana ndikasvika kwenyu ndinozvirereka ini mwana wemambo muranda uyu Ndiro changamire. Hamuna kundikanganisira asi ndiri kufundisai kuitira mangwana nekwamunoenda. Chimunhu chinomutadzisa kupona cheko mangwana haachizivi. Asvika pane vamwe vanoti ii vanhu vacho ava vanenge vanoziva zvavanoita. Ewa regai tingodaiwo vaende tingaiti sei vabudewo mumaoko medu zvokuenda. Munozviitwa zvokwadi nevanhu. Nekuti munenge masvika maita kamwe kakuganhira kasingadiwi so. Munhu tetekera unzwe kuti zviri kuenda kupi zviri kuenda. Kukura kwemunhu makore ake zvinoratidza kukura kwenjiri dzake. Ndimi matouya muri munhu mukuru ende pandaona muchipinda pandafara chaizvo ndikati aiwa vari kupinda ava vane munhu mukuru. Ndimi wandakanangana naye kubvunza matara ndida kutaura pano nhasi. Nekuti ndakatokurindai nematara ndakukuudzai. Hamusiri kuziva kuti ari kubva nepapi ende timapedza sei. Ndizvo zvandagarira pano chete. Kuri kunzwa tsitsi neurombo pamwe chete nekuchema tese. Hakuna anofarira kuti zvakaipa zviitike kwemumwe. Kwenyu mukagarika neniwo, mukakomborerwa neniwo. Hakuna anoda kunzi mwana wake hero hero. Ndiro changamire. Ana nyama zvisvo. Achiri pera achihoro. Aenda kare kare. Ah, izvi. Ndazara ndikutaura ndoga. Ah, ho. Ah, ah. Ndazara ndikutaura ndoga. Oh. Eh. Ende nguva yekuti ndizvishande izvi. Itoripo nguva yekuti ndozvishanda ndoziva kuti zvii izvi. Makatarisa mese. Saka namwe makajaira kungoenda kuya kunzi tsvaru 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 ini handiiti izvozvo. Ndatovasiya vanhu vachiita zvavari kuita izvezvi. Asi kuri vanotozvisekerera munonga. Nenda kuzoziva kuti changa chanditsika mudare chii mbori chii. Nekuti handikutambiri zvese zvese, handidi kutsikwa nezvese zvese pamusha wangu uno. Musha wangu wakakosha ende unoyera ende ndouchengetedza. Ndiro changamire. Ndine makore ndichichengetedza musha wangu uyezve ndichichengetedza mhuri dzangu. Handitambiri zvese zvese. Ndiri munhu ane meso yakashata. Ndinofanira kuona zvese. Handina kumbosvika ndichiti aa makuite. Ndatozvipawo nguva kuti zviri kuitei izvi ndizvione. Asi handina kusvika ndichizvituka. Ndasvika ndichida kuona kuti zvii. Mazviona? Zvino imi mukatanga kuti gwa gwa gwa, anoda kukurapai musati maona kuti anoona here kuti chii, kana kuti tiri kukakavadzana nei, kana kuti chii chiri kuitika chatiri kunetsana nacho pamusoro pemusikana uyu. Makutomupa zvekutaura naye. Saka mangwana mukazofamba kwamunofamba, siirai aenda wamaenda kuti akubatsirei nguva yake yekuita zvidavado zvake neminana yake, handizvo? Nekuona kuti mafambirei, chii chanetsa, zvopedzwa sei, dambudziko ndiani. Mukamira mbiri so muchiita semunondidzividza so, ini handidzividziki. Ndo dambudziko randinaro, ndinoera shumba ganda chikara, ndonzi rodiki kariko kakagumi nemuseve. Ini munhu akada kumira mberi so achiita seari kundidzividza, handizotaurisa. Ndiro changamire. Handidi. Ndiro changamire. Ndipeiwo nguva dzangu, ndo basa rangu, haasi zvironda kaizvo maziso aya. Kaudza vese vabva muno mavari kuziva kuti havana dambudziko ravanondiudza, kutaura ndega nemuromo, maziso ari paya. Ndizvo zvinonzi masvikiro, kuti n'anga handisi n'anga kaya. Aiwa zvisinei, zvapfuura. Imhepo yambodini? Eya, kurairwa kwakanaka kamunodzidza hatititorai zvese zvatinoraira pa. Asi kuitira mangwana nekwamunoenda. Ava ndiyani hukama hwacho? Eh, vazukuru, hukama hwenyu hwakamira sei? Tichitanga ne tichitanga nevakagara apa. Ndiri mwana mukomana wababa naamai. Baba naamai, kwewe. Ndiri mwana musikana wababa naamai. Vamwe varipi? Vamwe mavasiyepi, vamwe varipi? Vana vacho ndivo vakaita accident. Handina basa nezvamuri kundiudza, handinei nazvo ndini. Vamwe vachona varipi? Chingopindurai mubvunzo. Ndakuudzai kuti zvamafambira pano handikuzvinzwa. Havana kuuya. Ndinoda kungonzwa kuti vamwe vari kupi chete. Havana kuuya nekuti havapo pano. Badzi. Zvamafambira pano inini ndini ndinokwanisa kutaura manzwa musikana. Ndikutokudzidzisai so mungaenda pane pamwe panhu pamuda kubatsirwa so. Svikei mugare pasi munzwa kuti dambudziko renyu rinobatwa here kana ridini. Badzi mwanangu. Ndozvamunoita. Mukaona dambudziko renyu risina kubuda nemazvo. Kana maamaripa pfuma, omberai mutore pfuma mudzokere kwamubva. Munotsvaga mumwe, handizvo? Dambudziko harina kudii? Saka chaachazokurapai nacho anenge achiwana kupi? Iye asina kutanga kuona dambudziko racho. Saka mushonga wachati tora uyu ushandise, ndiwe dambudziko rei? Iwe usina kuriona. Ndi muri kundinzwa here varume? Andakanganisa motaura kakuti apa muri kukanganisa here? Munhu anotora mushonga wei achikupa iwewe. Dambudziko rawafambira pana haana kuriona. Saka ari kurapa, ari kukurapa chii? Ndosaka ndichitaura kuti handidi kuudzwa dambudziko nemunhu. Ndini ndega nganditsvake chinyi? Iri ibasa rangu. Kutozvinyinda kudai kutoti vana Robert vanenge varipo kuzvinyindawo. Ndiro changamire. Kuzvinyindawo. Makamboenda here rimwe dare ramunonzwa izvo? Makamborenda? Dare rekuti mutori wenhau anenge akakugwarirai kudai so. Zvikureva kuti mazwi ese achabva here? Kunyepa kwangu kwese kuchabva here? Zviri kufamba nenyika yese ikaizwa ndinonyepa handioni nai. Saka kutaura matare vatori venhau vakagara kudai so kuita sei? Tizibude pachena. Haukuzvinyinda uku. Pachidimbuka. Kuzvitemba, sekuru vanozvitemba, vanozviziva kuti aiwa ndinobata rakadai. Ndepi dare ramakamboenda rekuti munosvika mutori wenhau akakugarira kudai so? Handisati. Ini ndigara muno. Kinzi vauya semapindira amaita. Tangotaura tese. Homwe yangu mamboiona ini. Homwe yasekuru vanova gogo mambotaura navo here? Mamboona. Mamboiona. Tanga kutanga kuona ndapinda muno. Maiona mapinda muno. Maona sekuru mapinda muno. Kwete homwe yasekuru. Homwe yangu muchainzwa, nezwi rayo muchainzwa. Nezwi rayo muchadini? Muchainzwa. Eh, mukadzi. Haasi murume. Anokutaurawo zvekutaura zvoita vakadzi ava. Zvinoomba runyama zvezvanzou. Ndinotenda mudare mauri hauna kurasika. Chii chiri pamusoro ichi? Chinyi ichi? Chinyi chiri papo icho? Ko chii zvekare chiri pamusoro apa chiri paframe apa? Apa. Apa imbo. Inzou. Apa. Wasika sori inzou. Warasika iyi. Warasika iyi. Ungati waenda kuvatorwa here? Aiwa shumba. Taisiye zvayo matambo. Asina kutaura pachidimbo taona kudini? Uri mudare mako pachidimbo. Ndozvandingakureveri nyidaro. Uri mudare mako ipapa wagara ipapa. Zvino ndamutukira pamusoro pana Nzou ipapo. Ana Nzou vagona kupopota akandinda vanyatsovakudzisa vana Nzou vacho. Vakarara kumapako vachisiya vana vavo vachiti vasina zivo. Iitika. Ndavana zivo iyi. Isu vana Shumba warwe toya toita mberi manje toita zivo manje. Ivo variko kumashure. Ndikadzokera kumhepo ndotovaudza kuti haiwa muna zivo. Ndiro tateguru. Hey, akutanga tariro ni. Aiwa zvambopfuura kutaura kunouya kaini ndinozvida zvekutaura. Nzou. Shumba. Mukati memusha wako mapinda mumi. Uri kupanzwa? Ndichitanga ndichiti pwere dzako kuti dzibate chakanaka mukati memandya umu. Hapana chinowanikwa. Chese chabatiwa nepwere dzako chinoparara. Vana kuti vavake misha inoita chimwe yematambudziko ekuti vanochembera varimo. Varimo mukati medzimba dzacho misodzi pakati pematama ikwako. Hamurambidzwe mese kudaira. Muri kupanzwa? Apinda mukati memusha kudai anodzoka. Muri kupanzwa? Ati ashingirira arimo ane misodzi pamatama ano. Ake. Vamwe vacho vese mukati medzinza rese ndakaritarisa vamwe vacho kungoti ha vachembera pamusha. Vana vako nzou vanasikana nevanakomana vanorota vachirara nezvinhu zvavasingazivi kuti zvabvepi. Mavambo emviro mviro dzemhanza ndo andiri kutanga kukupa kuti njere dzako dziite dzichivhurika sezvo tambobvira kuri nenyaya. Uri kupanza nzou? Zvichidaro vana vako vari kudzungaidzwa. Dare ramafambira pano harina kutanga nhasi raane makore nemakore. Mhuri dzemukati memusha wako dzinoparara zvisinganzwisisiki. Kuti dziri kuparara nei apedza mhuri ndiyani? Ari kudya mhuri dzisina kurwara ndiyani? Kana azongonzwa kuti musoro badzi kufa badzi kumuka akaoma. Kana ari matsaona haisi dzekutanga. Kana kuri kungoti ndarwadziwa kana nechigunwe chimuenzaniso kufa chete. Wese angorara pasi badzi haamuki. Vamwe vane munongedzo Vamwe wemba yako. ndovanonongedzwa vemukati memba yenyu. Wedzimwe mhuri dzine munongedzo yemukadzi wako newe. Ropanzwa. Hameno ndini ndiri kutanga kureva. Vane munongedzo kuti imi ndimi muri kuziva zvinhu zvipi. Muri kupanzwa? Ina handiko kwamunogara muriko. Vane munongedzo ikoko. Kana kwamakabva ikoko hameno zvamaireva handi ikoko handizvo. Zvepano nezvepano. Zvepano nezvepano. Zveikoko masira kupi? Kunze kwemukova. Zvepano nezvepano. Munonongedziwa nzou kunzi iwe une rawakabata raakuparadza mhuri. Ukada kuti uritaure kune hukama vanoti ndiwe. Hongu kana kwete. Nevamwe vanhu vanoti ndiwe. Wanzwa? Nedzimwe mhuri dzinoti ndiwe. Wakambozvibvunza kuti chikonzero chii? Makambozvibvunza here kuti chikonzero chii? Kuti sei ndichingonongedzwa? Ah, zvakutotsanangurwa. Ndati wakambozvibvunza here nenjere dzako uri munhu wemurume wakazvigarira pako kuti chinyi ndichipiwa munongedzo nevapenyu chii? Ah, kundikanda simba zvisiri zvangu kundivera ndingaivengana nemhuri yangu yese. Pamusoro enzou. Sekuru vari kubvunza mubvunzo wakati tsvikiti. Handiti imi mipindurai kuti sei imi makambozvibvunzawo here kuti sei ndichingonongedzwa? Ah, izvozvo handina kumbozvibvunza. Ini ndikaramba ndichingonzi sekuru Shumba vanorwe. Sekuru Shumba vanorwe. Ndotadza kuzvibvunza here kuti chii? Chiri kuita kuti ndizi ndoroya. Eh, iwe unenge usingazivi kuti uri haunoroya. Wongonzi uri kuroya. Ndenge singazivi. Ndopane mubvunzo ipapo kuti sei uri kunzi unoroya? Makambozvibvunzawo here imimi pachenyu kuti sei vamwe vangu vari kunditi inini ndinoroya? Izvozvo. Eh. Ah, ndizizivi. Aiwa. Pamusoro iyi. Ndinambobvunzana nevanhu. Aiti ndine zvinhu. Hanzi makambozvibvunza here Mega sekuru? Bvunzo pachena. ihungu kana kwete. Chete Chete. ndokodiwa. Ndingoshushikana nazvo handambozvibvunza ndoshushikana nazvo ndoshushikana nazvo kuti sei zviri kunzarwo. Alright. Badzi. Badzi. Ndoenderera mberi ndambokuudza nzou matara angu handidida. Ndinongoda hongu kwete hongu kwete ndozokupai nguva yekubvunza zvamunoda. Nguva yekubvunza zvamunoda yakakurisa pano. Zvakanaka. Hey. Nzou. Munongedzwa munonongedzwa nzou nevapenyu. Kana ndichiti vapenyu dzingava dzimwe ndumurwa, vangava vakuru, vangava vadiki, vangava vagarisani, kana ndingati vavakidzani. Vanoisa munongedzo kwamuri pamwe chete nehama yekwenyu vanoreva ndivo mbuya handizvo? Munonengedzwa muri vangani? Muri vaviri. Kuti ndimi mune munongedzo pakuitika zviri kuitika mukati memusha muri kupanzwa? Mbuya vemusha vane munongedzo wavo uzere kuita vanozviita manzwa. Imi nzou mugere apa. Ndiri pano muri kuona ndiri nekuti ndaona kuti kutaura nemi kunonetsa mutiite mufananidzo. Indiro mauriro amaita pano handiti mama una musana uri kukwadza kana makumbo. Nzou bataiwo munorapa musana, bataiwo munorapa ichi. Hautambiri here nzou? Hauna kutambira here? Nzou kubva uchikura kusvika nhasi izvi zvechivanhu izvi asi zvitsva kwauri izvi zvauri kuona izvi hazvisi zvitsva kuti uzvishandise zvauri kuona izvi asi haisi mhosva izvi zviri muno izvi hazvisi zvitsva kuti uzvishandise panyama yako apa hazvisi zvitsva nzou asi zvii zvitsva kuti uzvishandise panyama yako iyi asi zvitsva wapinda maunopinda maunofamba maunofamba dzidza munhu maunofamba dzidza kwaunoenda nzou nzou kana ndirini wekutanga nemhuri yese iri muno muri vatatu ka poshi piri tatu inzwai izwi randaakuda kutaura kana muchiriramba moriramba ndiri pano kana muchiritenda muri kutsikirana nzou ava hongu ambuya vemusha vane zvavari kudini nzou ava vane mafambiro ava avakaita vane mishonga yavo yakapanduka nzou ava vachiti vari kuedza kugadzirisa musha wavo vachiti vari kuedza kupona havana kuziva kuti nzou ava vaparira mhuri kune here akamborinzwa ari pano kune akamborinzwa here ari pano hmm? Nyatsodaira kaika mose kana muchinge makarinzwa vakarinzwa vanodaira. Ndati kana makarinzwa modaira mose kana paine asina kurinzwa nyarara henyu nekuti ndini ndinenge ndichivanyepera. Kana muchida kuti ndipedze dambudziko renyu zvandiri kutaura pano kuine kwamakazvinzwa ndidaireiwo kusina kwamakazvinzwa rambai henyu makanyarara makadaro. Hongu. Tsano makazvidzwa here uko? Eh, ndanzwa zvichitaurwa. De, ndo hongu hamusi kunzi muri kunanga munhu. Mhinduro dzese yekuti hongu. Imi hamuna kunanga vanhu ba imi. Eh. Ini ndini ndoda kutovabatsira. Kana musina kunzwa kwataakuita dambudziko ratovapo kare. Hatingavape mhosva. Eh. Kuti makakanganisa maningi. Ngatingochenurei. Ndochinhu chamafambira pano. Chikuru kupona. Chikuru kudini? Kupona. Nhaurwa dzese dzekuti iye zvakasaka manje hazvina basa izvozvo. Hazvina basa izvozvo. Inini ndinoda kuti ndiponese mhuri chete pamwe chete naivo. Ndaona vaine munongedzo upi iwowo vekuti vane ruoko papi ipapa vamwe vachiita zvavoko ivo havana kuziva kuti tunhu twangu twandakataura tuya twamumusha mangu imi pamakazvinzwa handakuzonzwa kuti vanhu vada here ndakutotanga Ndati hongu, asi ndazvinzwa. Amai vati hongu, mwana mukomana ati hongu. Mati wangu imi? Eh, ndati hongu. Makazvinzwa? Mafamba kumaprofita kana kudzin'anga kana kumasvikiro? Maprofita iwo. Nekumaapostol. Ndiko. Nekumapfuga dzemweya chakanaka. Kumachechi dzemapostori nekumagitare zvese. Uyezve nekuchechi dzedu dzechingerengere dzichangamire. Zviri kubuda riri. Mazvinzwa imi ambuya saamai vakatumbura vana munonzwa hura pisa. Makasvikotiiwo kune murume wenyu aivepo here kana kuti anga asipo? Anga asipo. Makasvikotiiwo kuna baba muchigarawo pasi murume wenyu muchigarawo pasi nemurume mumba. Tasvikotaura kuti ndozvatataurirwa. Iwo bva wati hapana mushonga wandakadini wendakamboenda kotsvaga ndichiti ndoda kuromba kana kudini mushonga itaingopuwa ndinongobatsirwawo waenda uchida kubatsirwawo matambudziko aunenge uinawo. Saka nhasi ndati ini Mati mishonga yakasanduka. Yekubatsirwa ndizvo zvamataura. Zvamakaona kuti murume akakurambirai kuti haana kutora mushonga wekuromba ndozvaakutaurira haana kutora mushonga wekuromba achikutaurirai imimi ndakanga handina kana mushonga wandakabata handaka kutaurira hana mushonga wandakabata. Aingoti mishonga ndaishandisawo mishonga yekuti ndarwawo nechakati ndinobatsirwawo. Alright. Zvichinge zvadaro imi saamai danho ramakatora kubva ipapo murume nemukadzi vana vasipo toda kumborinzwa kuti nderipi muchiona zvinoenderana nedambudziko rokusangana nemhuri yenyu pari zvino makatora dambudziko ripi rinoratidza kuti mhuri yenyu ipatsanuke pazvinhu izvi nekuti muchapera musati. Ini dambudziko inini danho ndaitora hapana ndaingoshushikana tanzwa panonzi pane munhu ari apa anobatsirawo toti handei ndinoitwa kuti handei kwakati nokuti vana vanonga vachitaura zviri kuitika vari vari kuita handei toenda pamwe pacho hatinyatsodurirwa pamwe pacho unongotaurwa saizvo pamwe tongoto a pamwe kudini kunyeperwa. Saka neni futi kaibva mangoisa ini naRobert nditokukunyeperai futi pa nekuti panotukwa ini Robert nditoziva kuti anototukwa aiwa anototukwawo tisina chatinoziva sezvo ndisine ndakadini ndakanotsvaga. Aiwa ndiri kutika handiti pamwe pacho maiti haya mira izvi mira izvi handiti muri kuti pamwe pacho tichiti tiri kunyemberwa ibvai matotanga kanini futi kuti ndiri kukunyeperai. Ivo vanenge vachiramba vanenge vachiramba ka tazvinzwa tazvinzwapo tazvinzwapo. Pamunoenda kwamunoenda uko nekwamabva nako kwamabva nako munee muchisvika muchitaura nyaya dzemishonga yababa. Aiwa hatitauri. Saka ini ndazviziva sei ini ndazviziva sei kwamabva ndikuziva ndosaka ndataura paya kuti handiendere kure ndazviziva sei ndogara nemi ndambokudzana ndikati bvunzai vari panze vabuda mumba handidi kuti ndipedze nguva nezvinhu zvisina maturo ndinoda kuti ndiite gwa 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 todii kuti mhuri ipone ndizvo zvataunganira tese tese muri kumanzwa ndizvo zvatagarira tese tese todii dambudziko iri kuti ribude mukati memusha chakatoitika chakatoitika murume wenyu chaakatoita akatoita sei handisi kumunyeya akaenda kutaura munhu ari wenyu ndogomunyeya ndakamuvenga ndinomuziva. Uchabvunza chakatoitika chakadini chakatoitika hatichada kuti titi zvino aiwa tinotomupa nguva yemubvunzo wake ini ndiye ndiri mumashure make handizvo bvunza. Inini ndichikura handina kumbotora mushonga asi kuti mushonga wokunzi werake kuti mocherapa watoziva wasikana wasikana ndoziva wongochera wakaenda wakucherawo asi hauna chirimo mukati chekunzi ungasanduka mushonga upi iwoyo mushonga wokuchera ibva wamira ipapo Hanzi handina kumbobata mushonga asi mushonga wandakabata. Wandibasira kunditsanangurira mufunge. Ndaichatopinda bishi yekutokuudza kuti mumba pako pane chakati. Apa ndozvandanda kutaura nemuromo wani. Pandazoti rega ndimupe chii? Mukana. Pamba pangu zvasekuru. Mira. Wati wakatora mushonga mira, wati wakatora mushonga yewasikana. Eh, zvekuti ndikatenga pamadza vasikana ungozorowo ndati gona baba wangu ini. Inondikwazisa. Asana kukwazisa mumba. Wakagona iwe. Ungozorowa pamadza ndikazi unoswera Izvo wakagona. Hausi mushonga. Mira akagonesa hausi mushonga baba. Eh, ndikutaura kwavo. Ukatora mushonga weraki. Handiwo chete. Ezve. Nekutema kwazibhagera ukurwa. Mangoromera. Haisi mishonga bai. Muteuro iyi. Mira ndikutaurire newe iwe mukomana wakagara apa iwe. Newe musikana iwe. Nemi muchembere. Handidi kuona munhu anotora mushonga weraki. Handidi kuona munhu anotora mushonga wetsiwa. Ndichakuudzai zvazvinoreva. Handidi kuona munhu anotora mushonga wevakadzi. Murikuzvinzwa? Ndiro chakanaka. Mangwana mushonga wevakadzi unopanduka unovata nevana vako. Muri kuzvinzwa? Babatisisi. Babatisisei pandiri kutaura apo. Mangwana mushonga weraki unopanduka kana kuita nyoka yakapfuura ichi. Ndinyatsoseka vachinyatsotaura vega baba zvavakutaura kuti haa ndakabata weraki badzi ndikabata vetsiva ndikabata vevasikana. Hausi mushonga. Muri kuziva zvinhu zvamukutaura here mukana namusi kuziva inonzi inozvimonerera yega pamuti ende ndafara chaizvo muchitaura izvozvo. Ndiro chakanaka. Rapera. Rapera dare. Inozvimonerera yega kudai so pamuti kudai. Mushonga yamuri kutaura nezvayo mishonga yakashata. Mishonga inopanduka zuva remangwana. Kutozonyenga vachitaura hanzi aiwa ndambobvira ndabata mushonga ba ndakatora yetsiva ndikatora yevasikana ndikabva ndatora yeraki yekucherera pamusha. Wati yekudini zviya pamusha? Wati yekudini zviya pawataura pa? Wetsiva. Wetsiva ka newevasikana ka neweraki ka. Ndiwo wacho werakiwe wasikana wamuta ndiwo weraki wacho. Ndiwo werakiwa. Kuti udiwe nevakadzi. Ah, ndaingoitira kuti kumabasa kana kuti ndasvika mari dzinenge dzakandivenga vaingondifarirawo chingodaro. Raki ndere zvese ka. Saka iwe mira. Saka iwewe kana ndiri kukuudza kuti mishonga yako yakapanduka inini kwawabva ndikuzivi. Nyaya dzako kwawanga uchidzitaurira dzafanana nedzabuda nhasi nhai pano. Dzafanana. Nyaya dzabuda pano dzandiri kutaurira baba ava nekwamabva nenhau dzenyu dziri kufanana here? Mirai, ndiri kuti kwamakaenda nenhau dzekuti kwamadivi ramabva naro muchiuya kuzobatsirwa neni. Nyaya dzamakakurukura idzodzo nedzandakakurukura pana baba ava dziri kufanana here? Dziri kufanana papi? Pakuti kwamakamboita kwamakamboita baba saka tsanangura ka ini ndiri kuti kwamabva divi ramabva naro nedzamava muchitaura ndo zviri kuitika handizvo muchiti ndingana badza handizvo ndizvo here tiri kuwirirana mashoko maviri aya andasvika ndichitaura pano kuti baba naambuya ava kuita kwavo ndepabodzipo zvinhu zvababa zvapanduka ndiri kutaura kuti pane here chiri kusiyana kana chiri kupindirana nechipi nekwamakambofambawo chiri kupindirana nechipi mirai henyu kuno apupuri mamusiko zvapamusoro yase. Inini kufamba ndikuma ndakafamba kwakawanda. Eh. Ndaingoudzwa same zvinhu zvekuti ambuya vane zvavo baba nemishonga yakatora yakapanduka zvese ndakataingozwa nasisi wangu vaitonzwawo vanotozvipupura. Eh. Ko bamutsano Ende manzwiro andaitawo seiwa arutsanangwa nanzwa dzangu dambudziko kuti taingorifambira semusha wese nguva nenguva. Zvichinzi chii? Zvichinzi kuna mbuya iko kune kuna baba zvinhu zvavo zvakaita sezvakapanduka. Tombobvisa mbuya vasipo. Eh. Kuna baba zvichinzi chii? Kuna baba zvainzi vane mishonga yavo yavakatora kare yakaita seyakapanduka. Sekuru vati chii muno? Ndiwo matsananguriro avaita asekuru. Ndisina mushonga ndakachena pamusha. Baba. Aiwa. Handizoti shona shona inenge inokunetsai chete ndaona kuti mune kanharo mbichana. Ah, nharo dzacho dzopedzana. Eh, Kana waida Nezvazobuda kumusha kwenyu kunzi mune kakushora. Hamuna kunzi makanochera mushonga. Pana adaro. Aiwa. Vana venyu pavari kufamba vari kunzi makanoromba. Aiwa. Dare rabuda munomu ranzi mishonga yamakanotora unova wetsiva wemangoromera neweraki rekuti mudiwe pabasa mukurudzirwe mudiwe nemadzimai yakapanduka. Zvasiyana here nezvakanobatwa nevana venyu? Hamuna kunzi makanochera mushonga. Pamishonga yamakatora iyi. Alright, chibvisai zvevana venyu zvemishonga yenyu yamakanobata yetsiva newelaki uyu nezvataurwa nasekuru hamuzvizive here kuti hamuna kupupura here mega kuti makanotora mushonga eh, mushonga wandakapiwa wetsiva ndaipiwa nababa wangu saka nhasi munozviramba here kuti mushonga iwoyo wara eh. Eh, saka kana uri wababa wenyu hauna kupanduka mirai mirai kana uri wababa wenyu hauna kupanduka eh, tikuda rubatsiro ngatitaure aa aiwa haruuye kana tichiwandirana tichikakavadzana tichiwandirana rubatsiro haruuye nyepa namaichava aiwa iwe musikana usamanikidze baba kubvuma mangwana vanozokunetsa makumba makandimanikidza saka vanhu munhu asamhanyira kuti tida kusunungurwa iye asina kutaura kuchi kwaakasungirirwa regai kana vachida vachataura vega kuti sekuru zvinhu zvakafamba so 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 amati ndimi makapiwa mushonga nababa wenyu asi hamusi kutenda kati baba wenyu vakazokupai mushonga vachiti vari kubatsiraika sezvaiitika makare taizvinzwisisa kuti zvaitoitika asi pamishonga iya yakazodini yakazochinja ndopamuri kuramba here ipapo aiwa musati mabvuma ndingazive kuti yakachinja kaiso asi kuti tikumbira rubatsiro ivo ndivo vari kuzoona vase kuti mishonga yakachinja ini handingagoni kuziva kuti mishonga yakachinja kana kuti handizive kuti yakachinja here haina here saka ndikona asekuru kuti mishonga yakasei yakachinja handisika handisi kuzviramba ana dzuva vasati vatambura kana vatambura ka kana baba vazoona kuti mhuri yangu yapera ka vozoti uya kuzobvuma aiwa ndokumbira aiwa hatipere nekuda kwebaba wakura ka isusu topera tadza kugara dzimba here ah kwete ndosati auya kutsvaga eh ha ungati hanzi hayi zvokuti kuti akapanduka zvaina inga ndikubvuma kuti baba wangu kana vanhu vakandipa zviri kunzi zvasanduka ina anonga zvozvo zvasanduka asi kuti zviri kusanduka zopira mumhuri kana iwe usiri eh, kuziva kuziva kana uwe usiri kuziva kuti zvashanduka sei uri kukakavadzana neni eh. uri kuita nharo maningi ningi unozviziva kana iwe mwoyo wako uri kuziva kuti mishonga yandakabata haina kupanduka sei iwe uri kuita nharo neni ah, matauriro ako nemadairo ako kana kubva pakutanga chaipo chaipo eh. papakutanga mukabatanisa pakutanga eh. anga atotangana kudai eh. sei iwewe uri kuramba uchiita nharo neni iwewe orit pandakutaurira kuti iwewe mushonga yako yapanduka yawakabata iwewe zvinhu zvese izvi unozviziva zvese zvitsva kwauri kuti ushandise ndindakuudza ini handina kukura newe bani Hana kukura neve ndonzi Rodrick ari kwahumi nemusi wamhuri hondo yeZimbabwe uri chana panguva yandakatamba hondo hana kukura nevini hana kukura nana sekuru vakwe vana vadiki wadii kushamisika wadii kushamisika eh. no hakuzotozosvika panguva yekuti ah. bvunzai vana ava nemukadzi wako chaiye chaiye anozviziva eh. kwaaifamba Ini haisi mhosva kaini kuti ndangounzirwawo vanhu yekuti ndiitire matare ndinunure munhamo handikuzive ini nhau yamabva nayo uku yaambuya ava ndo here yazobuda muno nhaimi ndeyazobuda muno ndafanobata ari pedyo naambuya vari kure ndozvandoita ini ndiro changamire tokumbira kubatsirwa ndinobata dambudziko riri pedyo naambuya vasipo. Ende handikubatsiri kana uchiri kuita zvekuti zviite zvipere. Handikubatsiri. Nokuti mangwana munozotinetsa muchiti ndakangobvuma mudare muye muye kuti zvipfuure. Eh. Handidi. Ndosaka tichinyora pasi zvinhu izvi. Ndosaka tichina tichaita pachena. Kuti vati wega wapupura nemiromo yako kuti zvinhu zvakafamba so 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 so. Ndosaka mangwana vana Robert vachinge vakugarira ya eh. kuda kuitira mangwana eh. kuti kana wazosvika mberi ukatanga kuzozoda mukana unokutaura kuti aiwa hausiriwe here apo waitaura waitaura asi mukaramba muchimanikidzwa so kamba kuti honai vaindimanikidza ndakazongozvibvuma kuti zvifambe ndosaka ndakangobvuma akana ini ndiri kumutaura kuti mishonga yako yawakabata yawakapihwa iyoyo yakapanduka asi ari kutokakavadzana neni kudai eh. Iwe uchiti handizive asi woita nharo. Unoitirei nharo usingazive kuti ndio zviri? Eh, Unoita nharo nekuti unenge uchiziva chi. Todzoka here tichiti nharo dzako uri kuziva zviri kuitika pavana? Sei uri kuita nharo neni? Eh. Ini ndichikuudza kuti mishonga yako iyi yawakabata iyi yakapanduka. Mishonga yambuya iyi yakapanduka. Wobva waita nharo neni. Sei uri kuita nharo neni kana uyo usiri kuziva kuti chii chiri kuitika pavana? Asi uko uchinongedzwa. Mafa, nhai mbuya. Mhuri dzafa mumusha ingani? Wedu vana vatakabereka vafa vawairi. Ko vamwe? Vazukuru. Eh. So muzukuru umwe akawira mumvura mwana waye akaita accident. Eh. Anomwa shaya pa accident. Eh. Kuti tu tu. Eh. Vazukuru vaviri. Maka muchifamba. Zvichinzi chii? Taura hanzvadzi satya. Zvichinzi chii? Pandaka pakafa uyo kuvira mvura. Eh. Pataifamba taingozonzi mwana wakaurayiwa nezvinhu zvekumusha kwedu isusu. Eh. Nondo kwaakavirira mvura. Eh. Auya kuholiday. Eh. Auya kuzorora. Eh. Imbomirai musiye mwana ataure nekuti mutori besa dare. Taura hako muzukuru. Ndafunga neye futi akaita accident akaita accident chibva futi kumusha. Akaita tsaona ndaibva futi kumba kwedu. Kumusha kwenyu futi ikoko. Kwana nzoro ikoko. Makazvitsvaga? Manga musati? Ndisati takambofamba. Vakavigwa mazuva mashoma apfuura. Mazuva acho ari kurwara haasina kumira zvakanaka. Ari kurwara, ari muchipatara? Mai acho ari kumba vakadischargewa. Eh. Tikaenda nawo kumba zuva rake rekureview kwana 7 days ndini mangwana. Eh. Asi change yacho hatisi kuiona. Hamusi kuiona. Munhu ari kutaura here? Kutaura unotaura asi kuti amuke kugara kana kuti wamugadzika kuti agara hakwanisi kupinduka kuda chiko ega hakwana musoro chatotobata kudai kuda kumupindura kudai. Imi mwana wenyu wamakaberekerwa? Eh, mwana wangu. Muzukuru ndewenyu akafa vaviri ava vachibva kwenyu imimi. Saka patiri kutaura isusu nhasi tichitaura kuti mbuya vane zvavo zvavanobata paruoko iri. Murume wenyu akapihwa mushonga asingazivi kuti unozopanduka. Muri kutiiwo nazvo pazuva ranhasi? Ah, inongoti dai tabatsirwa, taitikumbira kubatsirwa. Nekuti iwo kana wakapiwa mushonga uchiti unobatsirika panguva yacho ndo mararamiro aita vanhu nguva idzodzo. Kana wakapihwa waitoti ndabatsirwawo, wasingazivi kumberi ndozvauchazodini chazoita. Saka iwo vanofanira kuzvitambira nekuti chi ndo mararamiro aitwa nguva yacho, asi wanga wasingazozivi handiti kuti kumberi ndozvichadini. Zvichazoita. Dai uchingochiziva kuti kumberi chazodai matambudziko sangana ungatambire ungabvume. Pane zvandafunga. Zvangu zviya zvazvatoi. Ndiro changamire. Sekuru. Munozvida here zvekuti imimi takagara pana topota taakudyisana mishonga kuti muzotaura mega kuti haidi haa mishonga ndakaitora nababa vangu eh, zvechokwadi mishonga yake azofamba yakadai muto zvamunozoda. Ini hapana chandinoramba zvibude pai pachena nekuti iniwo handizivo zvakaitika kubva ndiri mwana mudiki ndikure nababa wacho handizisive zvimwe zvacho. Ko inini kana ndiri kukutaurirai kuti mbuya vane mishonga yavo yavanobata pamhuri, vane ruoko pamhuri dzenyu, asi muri vaviri mune munengedzo pakati pezviri kuitika pamhuri. Imimi makatorawo mishonga yenyu yamakashandisa, handizvo? Mukapedzisira mozvitaurira mega, mushonga wangu wandakabata ndewetsivo, umwe ndeweraki, ndewekuda vakadzi, Wekudiwa nevakadzi nekumabasa neyekuti shamwari dzindide maningi asi ndiri kungokutangurirai kuti amishonga yenyu baba apa inekuti ini ndine mutemo kani pane murume ane mazindebvu makuru ari panze auya ari oga ndakangomuudza kuti iwe baba wako ndo vanokushereketera vanotora vakauya vagara pamakagara ipapo ndine zvemumwe murume ane mwana wake ane mwana wake anoyamwisa chizukuru ndikamuti mai vako ivi akanovatora vekuzumba vakauya vakazvibvumira nyaya yavo ivo nehanzvadzi yavo vari vaviri muri kupanzwa haisi nyaya yekuti ndatanga nemi nhasi chero mwana wenyu mumwe chete akangoti nzveni pano munoona futi ndauya kuzokututa iko ndozvandiri ndinoda kutaurira kuponesa vanhu nechokwadi handigoni kuponesa vanhu nenhema amupone ndipo saka muchidzungaira nekuti muti mukuru hamusi kugona kuutema zvekuti dai vanga vari vana venyava ndichihwa hangu kuti mune nharo dzamunoita idzi muri kumba uku ndaiti temai muti mukuru vana vangu hatidi zvekunyambatema zvangu ndotofara because ndamisa zvatoshupika ini mashupika nei zvangu hazvina nebasa nekuti mashupika nei nhasi ka chandakatadzira vanhu hapana musha wacho kunzi ndikunongedza kuti ndakatousumudza wese musha vana vechikoro vana vese dzangu dzese ndakaisa kuchikoro ndakatadzi zvakusimuka nemushonga weraki ka zvakufamba zvakanaka aiwa ndoseenza ndakaseenza maishanda pasina mushonga kuamini pasina mushonga senza kuamini kuamini kukuti pasina chi pasina apa mabva kutaura kuti chiya muzive kuti mashoko enyu ari kubatwa ende ari kunzwika mambobva kutaura kuti chiya iye zvino izvi pakauya mumwe achiti tadzorera zvese ati mambobva kutaura kuti chii manje manje Zvemushonga zviya. Mamboda kuti chii mai manje apa? Apa mudaira futi pasina mushonga. Pasina mushonga. Ndaishandisa kwami. Pasina mushonga. Pasina mambo bva kudaira kuti chiya. Muzive kuti mashoko enyu amuri kutaura nyika iri kunzwa. Muzvizive izvo. Ende mutozviziva izvo. Zvekuti munhu akadzorodzoda kutaura ichi, wozoramba icho. Wotaura ichi wobvuma ichi. Wozodzokeredza futi wotanga kuzviramba futi. Wodzokeredza wotanga kuzvibvuma. Wotanga muzvizive izvo. Hapana chamuri kukumbira. Wamuri kunyepera ndiani ipapo? Hanzi ndasingabate mushonga. Ndasingabate mushonga. Ndaishanda kwami. Eh, hanzi kana zvichiita kana zvichiita kachitundura. Hanzi kana zvichiita kachitundura zvangu ini. Ndoo zvatiri kutaura nezvazvo. Asi imi muri kutoti pamaishanda mamusingabate mushonga. Ndipo patiri kutaura kuti makabata kare mushonga. Pamakazoenda kubasa mamubata mushonga kare. Saka chamuri kundipikisa iyo. Mukuti nenguva yamakabata mushonga handisi kuiziva mani. Makundiita rema nekuti handina kukura nemi. Ini ndotokuudzirai negore ramakabata mushonga handina kukwana twini. Ndosaka maunzwa kuno handina kukwana baini. Handina. Ndosaka maunzwa kwandiri kwamakaramba kuuya nguva yakapera dai makauya zvinhu zvakapera kwanei. Handina kukwana ini. Pfungwa dzangu idzi dzakatorasika. Ende kanhano katiri kuitirana kaziya tisasangana varwi vehondo tese. Inonzi kariko kagumi nemusi wemurwi wehondo yeZimbabwe. Tasangana tese. Ndosaka pasina kana ari kumbodedera pano kana ari kuda kuti dzudzudu. Ah. Kana dai nga muchizviziva makarwa hondo nharo dzandiri kuita idzi dzinoitwa nemunhu mutye. Inharo dzekuti tosvitsana ipapo pacho pamuri kuda ipapo ndo nharo dzacho dzandiri kuita idzo. Ende kana vakava Chero yakona. Ndindakasumudza vana ndindakazodai maona kuti mhuri yakuparara makadii kuzvifambira futi kuti arika ndinoona kuti chichaparadza mhuri kushanda makapiwa wani mishonga yekumabasa handizvo hamuna kuzvitaura mega makuchinjini ayo ndasina mushonga wandobata makapiwa mushonga wekumabasa mushonga wawo wacho kuti mudiwe nevakadzi handizvo saka mushonga wangu wasingashandi waishanda saka ndozvinoita varwi vehondo vakapusa kudai ava makadii kufa nguva yehondo imi imi ndiri kutaura ndikakupai tsotso iyi iyi muri kunzwa ndikaidambura dambura chero ndikakuisirai mubhojera umu kuti potai muchizora potai muchiita zvakati zviri kureva kuti mushonga unoora uyu chero ndikautora ndikakuti chibhojera chacho chasara rasai apo kana uchipanduka hachipanduki here ichi hachipanduki here ndiri kubvunza sezvo uri murwe hondo nepfungwa kadzakangwara Chakamire pane pandabata pane pandabata pavataura kuti zvinhu zvemushonga ndakasiya kudhara saka chokwadi chiri pano ndechekuti kubva patangwa dare kusvika izvinizvi baba havasi kubvuma zviri kubuda muno zvekuti mishonga yakazopanduka havasi kuzvibvuma nekuti vakasiya mishonga yavo kudhara saka izvi zvatiri kuita ka izvi havana chokwadi nazvo ngatisiye zvaruda mm. Saka zvinototsanangura sei? Matsananguriro amuri kuita sekuru, eh. matsananguriro amuri kuita muri kuti mukambobvuma kuti hee ndakapiwa mushonga weraki neyekuda vasikana nevetsimu neyekuti ndiwirirane neshamwari neyekuti ndiitewo mabasa angu mukabva matanga kuti ndaive murwi wehondo Handaimbobata mushonga asi mushonga makaubatiswa kare mukautemerwa munyama dzenyu kare. Uchiri kuziva here mukadzi watakaendera uya anga aine vana vakomana vangu vasingaroorwi? Hongu chakamira. Mushonga mumba make maamusina. Hongu Chikwambo kana nyoka yaioneka mumba maamusina. Muri kumbanzwa? Asi zvinhu zvaanga akatemerwa zvaibuda paari zvaivata nevana vake kuti vatadze kuroora vatadze kuita vana. Imi makaita yekutemerwa. Saka yakaenda ku yakaenda ku muropa. Apa muri ipapa. Yakaenda ipi? Handiti kana mukatemerwa mishonga nhai yenzou handiti inopinda muropa hmm. hapana kwaichaenda. Mishonga iyo yese yakaipa iyi makaita zvekuitemerwa pamuri ipapa. Apa munhu anga ari kuzvibvuma mega kuti ndakaita yekutemerwa. Saka tiri kukakavadzana chii tichiitasana nharo nezvinhu zvisina basa. Zvatakuda kuti tiponese vana vapera ende vana vanoendera mberi nekupera. Tiri kukakavadzana chiya. Vana havasi kuvaka misha. Tiri kukakavadzana chiya. Vana vari kuita marombe. Tiri kukakavadzana chiya. Apa vakatemerwa mushonga wacho ndivo akaubvisa ndiyani wakatemerwa iwoyo. Pakaema n'anga yandabisa. Akabisa sei? Akatora huku. Ndobva aidai anonzi ainzi ainzi udzimira moto kumatepatepa uko ndiyakwaya kwedu saka adaro aiti ari kubvisa chii papa andiri kubvisa mushonga yacho yamakashandisa aiti ari kubvisa mushonga ichi vaitimbotauura dzinoonekwa kare ndouchinhu zviri kufamba chi mwana tikatobvisa ma 200 kuti titwese tinunurwe chakafamba hapana mwana wacho chakafamba ipo hapana eh, takangodzabisa tikatoka huku yedu akadai dai huku yakafa yega akati aiwa zvarai huku yedu mm. huku yatakatsvaka akaidai dai kuita sei nyatsotsanangurai mm. aidai akaisa moto nehari apa saka aidai aitenderedza pamusoro pehari pane moto pane kamoto eh. yafa huku akati ndipo pane nyora dzacho here idzi nyora dzandiri kuona idzi idzi haana kuita panyora idzi dziri vamhanza vababa vako idzi akangoti mwiri wenyu wese wakazara nyora iwe kana mukadzi wako atori nenyora dzimwe dzandiri kuona dzakazara apa idzo idzo tarisa amai vako iyi mwiri wavo futi vatori nenyora ivava saka tombira zvakaita iwe saka munhu akatenderedza huku akatenderedza huku ndiko kubisa here mishonga yamakaswa ah, but pamusoro yechangamire pamusoro yechangamire iye munhu paakambouya mumusha anga ainga dambudziko rechii achiti ndiani ari kukonzera izvi paakazotanga kuita zvaaiita izvozvo ndopandataura kuti vakanzi akati mishonga yeraki yedu yakapanduka pamusoro nditaurvanzi anga amboinge muri kupinda mubvunzo munhu uyu zvenyu pamusoro eh, eh. munhu isusu mbatiri kugara mumakombo eh. saka makombo matiri murungu akasirwa kwakaistine kutiri kwedu saka munhu yanga yatorwa papurazi nemurungu zvaitikawo pakuwanhu wake saka sindiri kunzwawo kuti munhu ari kubasa takaendwa nei nedambudziko redu tine mwana asipo mukomana takatinge tinaye kustudio eh. anokwanisa kuzosvika nhasi ane chinhu chimweni chaimutambudzira kuti tati handioni mwana wedu nedambudziko ndopatakasvikotsanangurwa nhau yechi eh. yekunzi baba makabata mushonga chichiwera chichi yacho iyo tsvagai huku eh, ah, chakamira nyatsonzwa yapa masvika kune munhu akasvikotsanangura kuti chi kati hanzi mune mushonga yamakabata baba kare yeraki yechi saka chitsvagai huku toda kuti chinhu ichocho mishonga iyo idzokere kupi kumuridzi wayo akakupa eh, asi tiri kutaura chokwadi rambai muchimuunza robert eh. mutsanangurirei eh. sachitsvagai huku sa huku iyo ndeyakatorwa ibatwa uchinzi yaiwo pamoto zvayangofa kanzi tadzorera chi tikatobhadhara mari yedu 200 tadzorera chinhu chegwaridza asi zvakadaro mwana haana kudini mm. haana kuchinja kurwara eh. watakanga tichiitei dambudziko ridini riperi eh. saka muchitarisa dambudziko remainzou nekuti handizvi zviri kubatwa zvinhu zvimwe chete mm. Zvanga zvakadii sababa kuti changamire nyaya yemabata haisi nyowani, haisi itsva. Inyaya yechokwadi. Kwese kwandafamba ka mishonga yeraki yandiri kunzi ndakapiwa kudhara ndiyo iri kuita si yandiri kusangana nayo iri ichingori pandiri. Asi dambudziko raakunetsa nderekuti ari kuzvipedza ndopari kunetsa. Nekuti mudzimu uchitaura hauna kunyepa. Hamuna kutanga kuzvinzwa pazuva ranhasi. Saka chavari kuramba chavari kuramba vachitenderera iyo nyaya isina kubatwa nemunhu mumwe chete chii panze pekungotaura kuti sekuru zvamuri kutaura izvi ichokwadi. Ndakatombotora mumwe munhu ndichiti dambudziko iri ripere asi akaritadza. Ndonyaya futi yamaburitsa pazuva ranhasi. Chokwadi. Eh. Ndozvazvinongodiwa chino chete akuda rubatsiro. Eh. Tosvika manheru tiri muno zvobatsirei. Chingokakadzana so. Dambudziko harina kutanga kubatwa nhasi. Handiti? Kutodiwa kuti dambudziko ripere. Eh, dai mataura kuti hongu dambudziko ramuri kutaura kare hamusi kutombonyepa sekuru ndizvozvo kana kwese kwatafamba zviri kungobuda chi zviri zvimwe chete asi kuti richipera Ati makachera ndiani? Ati makachera ndiani? Mirai, ati makachera ndiani? Ati makachera ndiani? Ati makachera ndiani? Mataura kuti makaputema asi maitiro acho ka ini ndabuda Sekuru, panenge pane kukakatana kune kakusabvuma pa kuna ndikaitaure ndichiti mhuri eh, vanga vari kutaura pekuti pakambouya mumwe aibatsira kumusha kwavagere uko achibatsira imwe paine imwe nzvimbo ivo ndokuenda semhuri amai nababa Vasvika ikoko dare rekuti baba mune mishonga yelucky yamakabata yapanduka yakasikobatwa saizvozvo ndokuzobvisiswa makwata avakabvisiswa ndokuita zvavakaita se zvavakaitirwa asi hazvina kudambudziko harina kuita se harina kupera ndopanga pachiita se pari kutsanangurwa chi naamai saka ipapo ndiri kuona kuti ndopanenge pasina kwakugutsikana kuna baba kuti padambudziko iri tinoyambuka here nekuti takamboitiswa izvi asi hazvina kuita se hazvina kupera zvino nhai enzani Nzou. Tambonzwa muchichema zveka huku hanzi huku eh, yedu vakatora. Eh, eh, ndipapo. Hanzi huku yedu vakatora. Eh, huku yedu. Huku inoita makwati mangani sekuru? Handina kudaro vasekuru huku tati vakatenga motora huku. Ndikatavapa huku ipi? Iye ndikamotora huku kumba kwenyu. Vatora huku kumba kwedu ndikutasi kuvapa. Ndikuvatungaidza ndikuva. Ndasina kunzwa muchiti huku yedu vakatora. Tati yedu. Yakaita inoita makwati mangani huku yedu? Madhora mashanu. Muno ndinoda kubvunza kuti kana tomboti muri muno munopinda nemakwati mangani muri muno? Munomu munopinda 100. $100. Saka handizivi kuti ungani manzwa munhu achitaura. Iwe ungani? Zvino kana muchitaura toti munhu akapa posha kukubatsirai maenda kune rimwe dare muha matanga kumunyomba imi muda kubatsirwa kudare rinobhadharwa 100 ramusina kubvira mandipa munoda kuedza kuti kudii? Ini ndiri ini ndiri kubatsirai nemwoyo wangu unoda tese takagara muno kurindira mhuri yenyu. Mune chamandipai? Mandipeiko? Sandi kugarira pano kuti mhuri yenyu ipone. Pane chamandipa? Zvino kutaura kwenyu kunova nemazwi ekuti imimi hatisi kuda huku dzenyu idzodzo dzamunoreva dziya. Inini kana ndichikuudzai makwati ka namai munofa munotengesa musoro wemwana umwe chete mondirwa. Manzwa ka? Ehe. Zvino ndoda kukudzidzisai mumwe mutemo kana muchinge maenda kwamunoenda mutemo wekumba kwanhingi sandi wekumba kwamaenda. Haikona kuti akazotora huku yedu huku tiita mbiri yehuku. Munhu aive murwi wehondo. Wotaura huku pane vanhu kuti akanga atora huku dzedu pane vanhu. Huku, huku chai chai. Asi ungadhoya akashandisa Aiwa. Akashandisa kuti akudzora chii? Eh, mati akashandisa asi muromo wamatara mati akatora huku. Ah, Akatora huku yedu. Takatora huku yedu isisu vatamupa. Eh, saka maida kuti aite sei? Ashandisa. Maida kuti adii? Maida kuti atore huku yekumba kwake akushandisire imwe. Aiwa. Eh. Takaita Sei zvaakaita. uri kuzvitsanangura? Zviri kureva kuti nanhasi zvakakurwadzai. Tikutsanangura. Kurwadziwa nehuku yemadhora mashanu pamusoro pekufirwa nemhuri yese pamusoro pezveuriwe futi wakazviita. Indawo usingatendiwe. Oraita haana kuzobata basa racho nemazvo nekuti zvipo zvinosiyana. Zvipo zvekuita basa iri rinosiyana iri. Haana kuzobata nemazvo basa racho. Nekuti mumusha dai musingatofiwi izvi. Dai vana vagere zvavo. Muri kupanzwa? Ndozvandinoziva ininiwo. Asi handidi kuti zvamabatsirwa kune rumwe rutivi mundipe pano handinei nazvo. Kwamakaenda kunobatsirwa gumirai kupi? Ikoko. Zvamunenge maitirwa ikoko nezvamabatsirwa ikoko hazvinei nini. Apa mubva machema pamberi pevanhu nehuku nehuku huku imwe chete ndoyamuri kuchema. Ndokufunga pamwe kuchema mombe 50. Chema huku imwe chete panzvimbo yekuti mucheme mombe 50 muchema huku imwe chete. Kuti akazonditorera huku mudanga ndobva tazodai bva azoshandisa. Ingava ndatotaurawo kuti aifanira kunge akubisai paropa renyu nekuti ndopakatemerwa zvinhu zvipi izvozvo zvamuinazvo ipapa muchifamba muchiti vana vari kunopona tichitaura kudai tichiti vana vari kunopona imi munenge muripo zvakatemwa pamuri zvotsamwa zvosvikoita maipe ndipo saka pasina kundiso yamunozovana nekuti munenge muchifamba mese uyezve munenge matozvinzwawo nenzeve zvamakatemerwa zviya zvotsamwa asi pekutanga imi muri kutaura kuti baba vangu havangandipi zvinhu zvakaipa kuti vakakupai mushonga wevasikana vakakupai mushonga weraki kumabasa vakakupai vakakutemerai mushonga wetsiva asi muri kuti baba wenyu havana kundipa zvinhu zvakaipa asi vese vakafambirwa kubva nemudzimai wenyu nemi vakazoya pamba penyu vachikutaurirai izvi waiti zvakaipa kwandiri sei muri kundipikisa kudai zvinonzi parinosvika kuzoyambuka rinoita kakava asi kwamaizobatirana huku uku ndambonzwa Robert achitaura kuti mainzi huku iyi chinangwa chaurira munhu ndechei vakati aiwa aitaura kuti mishonga yamakabata yakashata ndizvo Nzira yacho yapanduka saka zvakudzira kushata nekupanduka kune basa rei zvakudzira kwakare. Kushata nekupanduka handiti chinhu chimwe chete here nhai Nzovu? Yakapanduka handizvo zvavaiti ivo yakapanduka mishonga iyi muchiudzwa nevakakutorerai huku imwe chete muchiudzwa kunzi mishonga yakapanduka ndeimba havasi vega ka nhai maa munhu wechingani kusiya kwandiri tivhare dare vachiti tinoda kuvhara dare tiri kupedzerwa nguva zve Vakati zvonizvo mushonga wakabatwa nababa wakapanduka kuita nyoka. Vavanhu vanganiko? Ha vakawanda Zvekuti ungasvike kuvangani? Zvigumwe zvapera ka izvi tikazviverenga. Vakawanda harina kutanga nhasi kufamba. Ko ini ndave chingani? Ndingavavengeriwo baba wenyu vari kwakawadzana nina. Vanzi nachangamire vave chinganiwo. Ndakuziva kuti indave chinganiwo tivhare Ndapindawo pazana ipapo. Ndapindawo pazana pacho here kana kuti ndave chinganiwo amene. Saka kwese kwamaiendawo kwavaingoita zvavari kuita izvi. Kumwe taenda tega, kumwe taenda vamwe vaiuyawo pamba tinenge tinawo nekuchechi kwataimboenda. Saka pavaiudzwa kunzi mishonga yenyu yakapanduka vaiitawo zvavari kuita muno izvi. Akangotaura ndiye chete atauya chete vamwe vese havana kutaura izvozvo. Alright, pamusoro vazukuru. Zvinotaura ndiyo n'anga iyi. Yakataura kuti Akazobudirai pachena ka. Tikazvakadaro, Eh, n'anga dzobuda pachena tibatsireiwo. Tobatirei. Tati tibatsireiwo. Tikazi tsvagai chi? Tsvagai huku. Haipapai huku ipapo. Ah, huku Ah, yakavarwadza. Mirai tizokutengera huku tidzosere kuitira Aiwa, handina kumbotengerwa. kuitira n'anga yabiyangu ava. Vasvibiswa. Handina kumbotengerwa, handina kumbo- iye handina kutengerwa, havana Kusvibiswa kudya nehuku chaiyo. havana kudya huku yacho. Huku vakatondishandisa inini. Ndiri kutaura Havana kusvibiswa kudya. nehuku chaiyo. Ngenyi munoramba muchishingirira pahuku poita sei? Inhoroondo kaenda kutanga vasemba. Vaseka ndisaina yangu nayasengu. Vanyanya pahuku apa, huku akabva atitengesa huku akabva atitorera huku mudanga mudanga manatora huku yangu mudanga umu. Ndobva ndamupa achiti ari kundibatsira huku yangu mudanga umu, huku yangu mudanga. Yaive huku here kati chava chikwe? Ndakuchibvunza manje. Yaive huku here kati chava chikwe? Chamuri kungoramba muchikuti akanditorera huku yangu mudanga umu, yaive huku kana kuti chava chikwe? Haana kunditorera asekuru. Haana kunditorera. Akatitsvagai huku. Ndikuita sei? Asi handiti mukuti akatora huku mudanga umu, akanditora huku mudanga. Handizvo, handizvo, handizvo. Akati endai motsvaga huku. Mukatora huku yenyu mudanga. Tikatora huku. Akatora huku mwana wangu naasarasi. Haiwa huku yenyu muri ku hai nyaya yehuku yatonetsa pano huku. Ha huku. Imi Ha, tengerai huku baba mudanga. yenyu huku. Ha huku mudanga umu. Muriplace huku iwi. Yaive huku here. Imi asavira wangu iwa kudai ndaivaziva ka. Vadosera huku iyoyo. Yaive huku iyi kana chave chii? Chingonzi huku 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 yangu. Eh, eh. Makatorekwa huku muchinzi mushandirwe nenyaya yekuromba musingazivi. Handobaakuziva kuti mishonga yakapanduka. Vana vakafamba vakaudzwa nemukadzi wenyu vachiudzwa kunzi baba wenyu mishonga yakapanduka. Ini mauya kwandiri ndiri kukuudzai kuti mishonga yakapanduka. Nanhasi ndiri kutopenga futi. Ezvo muchasvika mucharuwa vana nemukadzi mberi ikoko. Wonzi n'anga yenyu yaya mandiendesa. Apa mese ini handikuziva. Vasekuru handina zvadziri kuramba izvi. Vavataura ndozvadziri kutoteedza kuti tiko tiyambuke. Nharo dzacho, nharo dzine homwe, tateguru we. Ii, haiwa. Imi idyai vana venyu, havasi vangu ba. Pedzai. Kana vana vacho ngavasarorwe ndindise ndingaombekwe ndichinzi ndini handina mukwasha here. Mishonga yese yakazara ndovapa vachiita vakwasha. Zvino handinzi mangwana ndakavarombesa. Aiwa kana. Kana zvinhu zvaipa zvaipa ngazvipedzwe. Kana zvachata zvadii? Zvashata. Ingobvuma zvinhu zvako zvachata. Ndini ndaita yokutanga here? Tiri kukumbira yamuziva kuti titi zvibve zvashata kazi. Aiwa. Tiri kukumbira yamuziva. Dai ndaa ndiri ini wekutanga maiti aiwa zvechokwadi ndimi matanga kundirevera kuti zvachata. Zvino veduwe vanhu hama dzenyu dzekutadza kuverenga kuti vanhu vangani. Ini chaya ndashairwa pangu pekuti ndipinde kuti ndiri wechingani. Zvakangodaro badzi muda kushandisa kapfungwa kaya kevarwi vehondo kaya manje takangosangana kaipapo. Ini ndichakushandisirai kamusingazivise kamunoita kuvana venyika. Nekuti makajaira kangozviita. Ndokatinongoitawo. Handi zvinhu zvenyu ndozvazviri kushanda kuvana zvichingodaro. Nezvaamai zvambuya zvichingodaro. Saka tongozvibatanidza pamwe chete zvinongoita saizvozvo. Zvazvinongoitawo. Ndiro changamire. Haidika kwokuti tingapedza taita sei? Akomana hapana asingatsamwi akomana. Topedzisira tichangotaura zvakanaka, topedzisira takutopopotedzana pano, topedzisira takuitirana zvisiri izvo. Ini ndobva ndati ndidzorera kachiti gona nehanzi vana vako vakajairira nevazukuru vako. Ini ndori netwangu. Pana munhu anotsigira kutaura nyaya yakadai asina paakatsika zvekuni. Aiwa kana topedzisira takuti angatipangidzanika. Ndiro changamire. Ndozvine zvakunetsa manje. Topedzisira ndakutaurira mhuri yako kuti a sezvo imi mazokundataura kuti murume wenyu uyu akaita zvakati. Imimi muri kundipupurira kuti zvokwadi tanzwa nekufamba. Nekwehuku nekwehuku kwauri kutaura wega. Mishonga yacho wataura wega. Saka ipapo ndopatinozopedzisira takuti i zviri pano kuti ndikubatsire ndichiita zvekukumbunyikidza hazvigoni. Asi ndopedzisira ndakutobatsira hangu vanhu ndakubatsirwa. Izvozvo. Asi mukubatsira kwacho ikoko ndopatenda kuti ndakuda kumboona kuti baba ava ndikuratidzei imi kuti vakaizviita here ati havana. Vakaibata here mishonga yakadai yazopanduka kasikati havana. Iko kwamai toenda vakapusa chaizvo. Dai nekuti dai nharo dzese vasingadziiti. Dai vakaratidza nyika yese kuti vakazviita here ati havana. Pane zvinoitwa kuti muone kuti munhu akazviita ati havana. Chete. Ukaona vanhu vane nharo kudai so. Ina handiperere pamuromo chete kakutaura. Kana iye haapererewo pamuromo. Saka tasangana vanhu vakadaro. Isu tisu tinotaura kuti vakomana kaberera matimbira kunuka tariita usavi. Shumba endesa musoro. Ndiro changamire. Tateguru wangu waita usavi. Ndiro changamire. Ndakagara pamwana mudiki asi handingambopikiswe newe nharo dzese dzaunipikisa idzi ndichatozopedza ndaratidza nyika yese nekuti nharo dzauri kundipikisa pamusoro pezvinhu zvawakaita iwewe wondipikisa nharo dzese ndichada kuratidza nyika yese kuti mamuona murume uye nharo dzaaindipikisa nemaitiro ake mazozviona kwazvagumira inini handinzwaro kwauya kuno kundokumagumo kwazvo ndiro changamire handidi handitombozvidi zvezvi ende handifunge kuti ndinozvitarisira izvo handisini yokutanga ndatanga kuzvitaura zvinhu izvi handisini ndatanga kuzvipupura zvinhu izvi mhuri dzako dzese dziri kupupura iwe chaiwe uri kuzvitaurira wega nemuromo wako kuti ndakabata mushonga wakati ndikazoitirwa mushonga wakati ndikazotemerwa apa kwese uri kuudzwa kunzi wakapanduka ndauya wauya kwandiri ndiri kuudza kuti wakapanduka wakunditi chena kundichenamira sezvawatanga kundiitira pakutanga anditanga pakutanga kamatareko kutotanga kuda kuvhundutsa vhundutsa muno hamuna mauto muno uto remuno mundini kana kwauya rechipiri ndinoriita mukadzi ndozvandakuchokutaurira manje ndinoriita mukadzi rechipiri racho ichauya zvokwadi kudai nekuti ndikada ndinobatsira mhuri dzako chete idzi ndobva ndachivataurira kwanje kuti chiitai zvinokupangidzai nezvinopangidza nyika yese kuti aiita izvi ndiyani basi moenda futi kuwairesi kwamabva nakoko modzokera futi kuredhiyo kwamabva taura mega manje kuti vakomanaka chindinunurai manje mune makutaura mega ipapo kwete kuropodza kwamaita kuya haya madzibaba akamuyanza n'anga yakanditorera huku ikazishandisa ikazidaiwa ikatenderedza pamoto paya hamuzvitauri bazviya makaendera vasina zera nemi imi munotoda imi ndini ndine zera nemi vanhu vane mishonga inopanduka kuita nyoka nevanhu vane mishonga inopanduka kuita zvinhu zvinovata nevana nemishonga inopanduka kuuraya vana ndivo vanhu vandinoda ini yakaenderana neyangu mishonga iyoyo tinowirirana ndiro changamire hamufaniri kuenda kune n'anga dziya dziri pasi pasi padziya munofanira kuendera kune n'anga dzine mbiri yekuita zvinhu izvozvo sekwamaunzwa ikoko muti vakuunzai vanopenga Vautanga kuunza imimi panemi nedambudziko renyu guru guru kudai so vangangokuti endai kwanhingi kungokuswededzai kuti aendai iko kungokurasirirai mushure menge matobuda pachena kuti tiri kutsvaga rubatsiro kwete mabudiro amakaita pachena aya vokutsvagirai n'anga yekungoti ingoendai badzi kungokurasirirai vanenge vachiiziva kuti iyi mukauya makadai inopedza nemi mukauya makadai inopedzera nemi inini ndozvandoita inini ukandiurira sekunge mukadzi ari kumutuka gore ndinoendawo kashanu ikazokutsvagisa huku iyoyo uchitaurwa nyaya iyoyo yekuti mushonga wako wakapanduka uchibvuma kwandiri ndokwawateerera handa kutokupangidza nekuti kamitiro kawaita ikako inini handiiti kuizvozvo vana vako vaende wangatouraya vako vana ndiwo uchaita nyama inini handiiti kuzvawaita izvo kana wanga uchiyera homwe yandigiri uchiona kunge akakadai so ndichakuratidza kuti homwe yandigirika inozara kupfuura iwe chakuratidza kuti mucheche zvishuwa unganditaura kuti ungasekerera iwe uri ipapa uchiita nhano dzisina nebasa rese uriwe wakarombera mishonga isina nebasa rese wondi tira kutanga panapa chikonzero chakaita kuti amai nemwana sikana vazofunga kuti regai tinobuda pachena kumhuri yezimbabwe titsvage rubatsiro chii Kuronga takanga tangoronga vamwe vachiti ii dambudziko ratasati kusangana naro panapa. Dambudziko rei? Kumhuri. Ehe, rei? Eh. Uyu eh. akanga anogara kuno kuHarare. Mm. Akanga achitifona achiti ndiri kudzipwa. Mm. Ndiri kuona chi nyoka. Mm. Kwakuya mukomana. Waanoteedzera. Ane chinhu chino chinofamba mwana wake aiti ndikuona nyoka uchitoona kunge kuti ndiyo chidai meno mm. ah, vamwe tumaikastika zvake kamutizunza anogadzika anogara pasina chabuda mm. saka matambudziko acho ini ono time yekurwarawo mm. Ndofuma ndichitoita basa handirware zvoti mazuva ekutanga mwoyo tombofunga kuti ngokunyepera kurwara ndichitosimba asi andinorwadziwa mm. zvine makore mm. Ah, inenge zvisi kumishini kwese mm. vaexirei Zvese ndakatorwa. Eh, Ndakaitwa ndaifungidzwa chibereko mwe chine kenza nemarwadzo acho ndoitwa ngeronda nyoro rere. Vaifungidzira kuti vane nhuta muchibereko. Ehe, ndizvozvo. Chinoenda paitwa IV yake inoitwa kadzi yeongororo chibereko. Zvese nescan chibereko chacho zviri right. Asi problem haisi kudini? Haisi kupera. Haisi kupera. Apa vanotsvaga vanotidini? Vanotibatsira. Tsananguro topiwa asi kundiso pasini? Pasina. Pasina. Tsananguro dzainzi chii kwamaipiwa? Tsananguro inini ndaipiwawo tsananguro dzemune chinhu chamakadini? Chamakajesu asi zveshuwa ndichizvitenda nekuti pane chakandakambonzwa makore funga 10 years dzakwana. Makore gumi akwana. Chaindigara paura. Okay. Chozoitwa kunge nzwara dziri kudini dziri kumara kudai. Chigumira ndatangira dumba chidzoka futi. Panenge usiku ndandipa nzvimbo kwandiona yacho ichinzi asikarari. Asi ndikazopuhwawo munamato newechipostora. Chakazongobva chadzika bai mudumbu. Kunzi chakaparara here kana ndicho here chinotidaro handina kuziva. Saka ndakazopafunga kuti ah nhai baba ini ndafunga ndini ndakafunga pfungwa idzodzo. Ini ndafunga kuti tonzwa vamwe vachienda kuredhiyo kwatete Tilda kuye vachitaura dambudziko ravo vachizwa vachipupura kuti takadini takabatsirwa. Tadii kumbotsvaga nhamba dzavo tadii tavafonera titaurawo dambudziko redu tonzwa kuti vanoti chii. Vatambodzitsvaga chipohwa nevamwe dzisingaite. Saka uyu akazoita accident musikana ndiye akazowana nhamba dzacho anogara uchegutu. Kuti tese tichifona newanaka. Bvadziwana ndakazotifona kuti ah ndakazobata tete waya wakati uyai chipiri. Mufanira kusvika na 5 komapo pai paStar FM. Inini tochidini? Saka mukomana iye nemwana wake tese tinogara uko. Uyu ari kuno kuHarare, uyu akabva kuChegutu ekuita accident. Baba ndikati ah imi maifanira kunge muchienda baba nekuti ndimi ani? Baba. Ndimi baba wemhuri ndimi samusha kutoti ina amai fese fese ndichingoenda chinomirira vana. Imi hamuna chekuzonzwa kutaurirwa chakasiyana nechekunge uchinzwa wega. Dai pasina kuti ndino dambudziko ini ndaifanira kusara muchidini? Muchienda nemhuri. Ndobva kuti ah saka imi chidini? Chiendai tichinzwa kuti zviri kufamba zvavanoti kudini? Vanoti vanouya here kunokumba? Kuti vanoti mhuri yacho huyai here? Kuti vanotsvaga vanhu vanotibatsira here? Ibva tangowasiya kudini kumbobva tachiuya isusu. Takatozorara kumba kweuyu. Kwazongomba kaidzoka yedu kumba. Asi kudzoka kwatakaita kumba vanhu vaifona mafoni ekuda kutibatsira. Takazongowana umwe akati ai ndogona kubatsirai dambudziko renyu. Uyai kwaMakoni. Vakatodzoka vanga vatora mabhegi tatongoenda nemunhu uye tasvika kumba. Akaita zvaakaitawo. Saka pakubva kwakakuita vana ava manje uku uyu akudzokera kwake kuHarare aripesana mukoma uyu akuendawo Chegutu ndopakazoita chii tsaona. Ini ndaitoona pandakatanga kudzipwa ini ndanga ndatanga kunzwa kuti ndakadzipwa kudai. Kubva ndatoona shamwari dzangu kunzwa kudzipwa. Panguva yatinofunga zvinhu zviri spiritual takangoti pamukurwara pandatoti ande kupharmacy kwataenda kupharmacy. Zvikanzi onai doctor namapharmacist aya ati kungokurapi. Kwabva ndaonekwa zvanzi matonsils. Kwabva ndadzoka kumba. Ndapiwa mishonga yacho yandakatenga. Ndakaita 1 week no change. Ndobva ndashamwari dzangu aimi handiri mbotsvaga vanobatsira vataenda kumuprofita kwatakaenda. Ndobva asvika. Tasvika tasvika mhepo yakahaka pandiri here. Hanzi akatoda kumuuraya zvakawanda zvakataurwa. Vachitenga ambuya vangu ini. Kwabva ndapiwa munamato. Ndapiwa munamato yeye. Ndakashandisa 3 days. Then ndikashandisa Mazuva matatu. Mazuva matatu. Ndikapedza kushandisa munamato ndabva ndanzwa kurota yange dzikirira zviya. Ndabva ndichidzipwa. Urwere hwaiva bvadzokera pakare. Asi pandakatanga kushandisa kudzipwa kwenda ndakusakunzwa. Ndakatanga kunzwa tsinga iyi. Yakatanga kudhonza iyi yekusaidi kuruboshwe. Nemashoda asi saidi ndakatakura simbi. Mapendekete ndakatakura zvinhu zvimasimbi. Achirema. Zvobva zvamboya mumaoko mese umu achitanga kudhonza kubaya kunge mune tsono so. Ndainzwa. Kwakubva ndazoenda kune vamwe apostle. Ndaona uko hakuna chiri kufamba uko. Vanoenda kuapostle. Ndobva vasvika ndobva vanditsanangura vakati baba wenyu vane mushonga wakatora. Usati watomboenda kuhondo. Vaenda futi kuhondo vakatora mushonga wekusimbiswa. Kuhondo ikoko. Ndomushonga yakapanduka. Zvese akatsanangura zvaimamirira zvakaita akati wanyoka kudidi. Ndobva ndapiwa anointing water. Zvikanzi munosvika kumba. Iswa. Zvikanzi munosvika motsava kudai kutowa. Imwe moisa pamoto kuti ipise moita zvekufukira nekugeza. Ndobva ndasvika kumba ndikati une shamwari yangu iyoyo, iyoyo chiregedza chindokumbira murume wako uye kumba kwangu. Ndiite zvinhu ndiri ndega handizozvi zvinozoitika. Kwobva takumbira ndobva tauya kumba. Ndati regai ndiite munamato iya. Pandangonobata apa kuti nditove nditsave kudai. Ana vatanga kutoscreama. Spirit yakabva tanga kutoscreama. Zvaitonzwika nevanhu vari kure. Noise yacho nawo makatomboya chii chiri kuitika kobva ndakufukira andavatanga kurutsa because spirit yakanzi iri mudumbu mhepo yacho yauya mhepo yainzi iri mudumbu kwandanga kurutsa ndapedza kuti ndipinde mudhishi mukugeza hanzi mhepo yacho yakaramba kupinda mudhishi ndikati handipindi kusvika wandirofa kushamwedza ne kobva afonera munhu mubatsiri uyu kobva ati ndoita sei zvikanzi ramba uchimwaya mvura iye kusha mvura iye uchimudira mvura iye achindida kusvika ndageza pese paibatwa nespirit waiti ukapadira mvura so waimanifesta kuchema kuye kuscream musana pese kwese kwai pese panenge kuguma ndobva zvaperazvo ndobva ndandatanga kuchema nchiti ndikuona baba wakamira pamusiwo nenyoka ndozvaitika izvozvo svika ndichingofambawo ndingodii dambudziko imbotengera anani nekudii asi hazvisi kunyatsoda kupera pandikaenda kumusha patakatanga kuenda nemubatsiri ndanga ndakutonzwa zviri nani kuti handichambonzwi pandikangotsika kumusha ndanga ndakatotorwara pekare kutodzokera pekare pazvaiita zvinhu izvi handisi Ko vana ava vakafa vachibva kupi vaviri ava? Waibva kumusha. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.